Morning to you. God bless you. Luke chapter 19. Luke chapter 19. As Jesus approached Jericho, a blind beggar was sitting beside the road. When he heard the noise, when he heard the noise of the crowd going past, he asked what was happening. They told him that Jesus, the Nazarene, was going by. So he began shouting, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Be quiet. The people in front of him yelled at him, but he only shouted louder, "Son of David, have mercy on me." There was noise. This blind man, this is the story of blind Bartimaeus. So blind Bartimaeus don't answer noise. Because Jesus was passing by, the crowd was following him. So paiva noise. So blind Bartimaeus wakanzwa noise. Anakuona wakanzwa noise akabvunza. Ndobva anzwa Jesu weNazareta ari kudarika. So he began to cry out. And people came to him and said, "Be quiet." There was noise, but when he began to shout, wakamuti, "Be quiet." There was noise. Akanzwa noise. Iye ndokutanga kudanidzira kuna Jesu. Vanhu ndokuya kwaari ndokubva vamuti nyarara. Ivo vanhu ava ndo vari kuita noise yataverenga pekutanga. He heard noise. But when he began to shout out, vari kuita noise, vari kunyararidza one person ari kudanidzira for help. They were making noise. But when blind Bartimaeus began to shout out to Jesus, they said, "Be quiet." So ndoda kuti bate mazwi kuti kunyararidzwa nevanhu vari kuita noise. Kunyararidzwa nevanhu vari kutaura. Kunyararidzwa nevanhu vari kuita noise. They were making noise. Blind Bartimaeus ndokubva anzwa kuti pane noise iripo. Iye ndokutanga kudanidzira. So izwi rake as a person ari one. Arisi kufarirwa nevanhu vakawanda vari kuita noise. They were already making noise. But havana kuzvitambira kuti ari kuti apindawo mune zvatiri kuita. Isu tiri kuitawo noise, tiri kushedzera. Saka iye kana akashedzera is just adding up ku noise iripo. But nekuda kwekuti noise yake ine chekuita ne breakthrough yeupenyu hwake, they said to him, "Be quiet." Iwo pachavo vanhu ava vasi kunyararidzana. Ndoda kuti ubate mazwi andaverenga. There was noise when people were passing by. Blind Bartimaeus wakatonzwawo noise sekuverenga pandaita shoko. There was noise. Sa iye paakatanga kudanidzira, vanhu vari kuuya vachimuti nyarara, yet they are already making noise. Sei vasina kugamuchira kuti since we are making noise, this one kana akushedzera, he has joined us pakumake a noise. But you will see kuti that's a picture ye demonic attack. Kuti when your noise is connected to your breakthrough, ivo nyange vachiitawo noise vanogona kuzvisensa nekuzvinzwa kuti iyi noise inoita kuti abudirire, haisi noise yekuti ajoina zvatiri kuita. I want to play with words along those lines to go so that when we get in prayer, we will be so serious because my noise is something to do with my breakthrough. Saka vanhu kana vakasagamuchira kushedzera kwangu, I will continue. Why? Because vanhu ava vaifanirwa kugamuchira. I'll read again to go kunzwanana pana. That's 18. Luke 18. Luke 18. Just write down Luke 18, verse 35. As Jesus approached Jericho, a blind beggar was sitting beside the road. When he heard the noise of the crowd, there was already a crowd yaita noise. Blind Bartimaeus ibofu aone, but akabatwa nekuti akanzwa noise zhinji. He heard noise. So he began to shout out unto Jesus. So noise yevanhu ava, blind Bartimaeus paakaedzawo kudanidzira, havana kumuti it's okay because we are already making noise. Kana kumuti you have joined us pakuita noise yatiri kuita, it's alright. But vakanyumwa vakasensa kuti noise yake in noise with a difference.
vakasensa kuti noise yake iri kuattracta breakthrough. Vanhu avaita noise and Jesus was going out of Jericho achitofamba. But when blind Bartimaeus called unto Jesus louder, Jesus stopped. So kune vamwe vanhu, when you begin to cry unto the Lord, when you begin to seek the Lord, unotanga uri kudisturba, unotanga uri kuita noise. Yet ivo pachavo, they are already making noise. So which means noise ya blind Bartimaeus yavari kumuti be quiet. I picture yekuti people, they want you to remain zvauri izvozvo. Sa usafungidzira kuti kumwe kacho kukuda, but inhau yekuti zvauri izvozvo vari comfortable nazvo. Paunotanga kuda kuita think outside the box, paunotanga kuachieva nekuita zvimwe zvinhu muupenyu zviri better and greater than your level, your enemies will become the same people vari kutoitawo noise seyawanga uchiita, but vangosensa kuti yako yaane breakthrough, yako yaane favor, yako yaane attraction, Jesu unogona kumira akaadresa life yako. So noise dzinosiyana. Vakamuti be quiet, yet chaita kuti azive kuti pana Jesu ari kudarika, they were making noise. So ndada shoko parati, he cried out louder, but he only shouted louder. Kuda kuti Bartimaeus chaakatanga kukunda nekubhita, inoise vanhu vakawanda iye ari munhu wani. Because kana zvanzi louder, chinoti akawedzera. Life, ndikupe tip. Life does not give you what you deserve. Life gives you what you fight for. Kureva kuti life is a battle. Pauro achibata anoti atirwe nenyama neropa. Zvoreva kuti tiri varwi, but chekurwa nacho ndochinoda wisdom kuti uzive. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Blind Bartimaeus waitodeservawo rubatsiro, kuporeswa kusvinudzwa naJesu. But hazvina kungoitika nekuti vanhu vaenda kuna Jesu vakatibatsirewo bofu redu ratinaro muno muJeriko. They were already passing by. But blind Bartimaeus paakatanga kudanidzira, wakatanga kufaita vanhu vari kumuda kumuti quiet. He cried out louder, he cried out more. Kureva kuti usati wadisturbwa nadevil, you must also know that there are people who are not happy and they don't want you to make it in life. So life does not give you what you deserve. Life gives you what you fight for. So blind Bartimaeus began to cry out more. I've come to challenge you this morning, this year 2024. Cry out more, cry out more, cry out louder, louder. Why? There are people who doesn't want you to be heard. Kune vasingade kuti unzwike. Makatabo shaliba sayande lekete baradiama. Mahuga da baraso lekendi atakoba jaliga basaya mantikara daboshi anda boratso riaka. Father, in the mighty name of Jesus, wese ari kunyararidzwa, wese ari kunyararidzwa, wese ane basa riri kunyararidzwa, wani ane chipo chiri kuvharirwa nevanhu chiri kunyararidzwa, wese ane gift iri kuvharwa nekunyararidzwa. 2024, doors be open, doors be open, doors be open. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wese ane basa riri kuvhariridzwa, wese ane salary riri kuvhariridzwa, wese ane utano riri kuvharirwa. I pray for God to give you the grace to cry out louder, to shout out more. Masongaza 2024, cry out louder. Already kunze uku kune noise. Ukataura easy and soft haugone kunzwika. You need to cry out louder than those who are saying be quiet. Remember, they are also making noise. But you ukangotanga as a person uri one, they will come and say be quiet. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Abantu kunamata mu upenyu vana vei. Zvinobatwa nemaoko. Pavanopinda nepavanobuda. Mhuri dzavo dzichengetwe neruzhowa rwenyu mweya mutsvene. Vachengetei vagonesei vari rwei. Mwari wamasimba ose mutsvene wakatendeka. Iye asinganyadziwe zvokwadi wakarurama. I pray for your grace and your favor upon the viewers this morning.
in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you people, God bless you people. Bango Innocent Mandi Batirai, God bless you. Bridget Makusha, God bless you. Victoria Kurewa, Titus Chimanga, Carlos Shoniwa, God bless you. Letwin Munzara, may the favor of the Lord be upon you. Like Jonathan Kadanga, Privilege Quindini, God bless you. Mwarewakitire Asha, Yunvo Jinavashe, Prince Tapiwa Makambairi, Otilia Asha, God bless you. Nyasha Zwanz, Mwarewakichengetei, Mwarewakugonese, Muspere Munyasha Amadzangu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Tomorrow, Saturday, join me lunch hour. I'll be having a service with Slick Pastor Nigel, Slick Pastor will be having a service to Prayer Mountain in Borodale. So join me tomorrow lunch hour. A short teaching for about 40 minutes to Prayer Mountain with Mukoma Nigel, the Slick Pastor. So join me tomorrow. God bless you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. God bless you. Love you. Good day to you.